Well. Hello. Tinoona chitiseka mapanga asingapinze asi anoda kucheka amweni yedu akazvipa iri yese isu tonzi uyo naamwe ese ari kunze nekuchinya uko mchaneta hatina mitezo inoteta undibvunze asi tiri kuseri endera chinochovhairi rinonzi peri kumashure ndo asi mberi bhora mberi bhasikoro mberi chovha george chovha usacheukewa nokunhofa you can go far lekimtanda kuriri peri lekimtanda riri peri african man shumba kuseri seri amweni yedu akazvipa iri yese isu tonzi uyo naamwe ese ari kunze nekuchinya uko mchaneta hatina mitezo inoteta undibvunze kana uri mukombe ngatisarwire mukombe chinotungana wana kana kusawana mukombe usaimbire mukombe usatambire mukombe tambira kuda imbira kuda kandi go round it lekimtanda kuriri peri lekimtanda riri peri african man shumba kuseri amweni yedu akazvipa iri yese isu tonzi uyo naamwe ese ari kunze nekuchinya uko mchaneta hatina mitezo inoteta undibvunze asi tiri kuseri endera chinochovhairi rinonzi peri kumashure ndo asi mberi bhora mberi bhasikoro mberi chovha george chovha usacheukewa nokunhofa you can go far lekimtanda kuriri peri lekimtanda riri peri african man shumba kuseri amweni yedu akazvipa iri yese isu tonzi uyo naamwe ese